Ipo pano kuita zika sikule avaperi. Maya, vakarara zvavomba, vakapusha gogazi mbilezi nezuru. Kumchembere vaenda netembilezi, kasoda kutengesera vanhu mafirecracker kana. Maya, vaitoendawo parutsu ndopavari kutambira Christmas this time. Ngatite tipedzera tiri kuita boys, hatina kana time, nguva dzokufamba. Ana Pawa, kubva maita ziki tonge makapfunda wetu kudaro. Wangu, inini I work with perfection, waiza. Just like Rodri muringire Man City waona. Zvini zviri kufanira kunyatsobuda boys. Ingoti mimi musinyatsoona picture ndiri kuwela pamasina ya boys. Ipapa unye because vanhu havasi kufanira kutombonyumwa kuti marodri anaya. Tamapenda kuita mabreira. Pawa una shamiri timarove yaiteka kusvimbirira mbichana. But tobudirira here na boys. Because vanhu varequesta masina vakawanda. Mwewe namuka, newe teki so. Kutonge marasta nechele. Kutonge lose ne man. Wangu. Tingoti man you. Uone kuti zvopera mushere panapa. Akoma. Koma kazotanga kuita zvebhora riniko. Bobe umaketere. Ndo anonzi ma-private admirers kaya. Bati rimwe gore, mujangoti Casemiro Onana, ndiye D. Kunda tingainyararwe wani. Tuchandisirana chibasa here panapa. Akoma. Izvozvo zvinoda munhu ari musoja kana ari mudhikazi. Confidence dzenyu mudara. Ndodzida. It reminds me of Asamoah Gyan mudara. World Cup 2010. Joseph. Nechi celebration chairova jokuti wairamba kuti mufana mafrikenu. But boys Dzangu, I have a question. Bobi, ma-question ako haperi. Nema-questions kachatokupa nickname yekuti question mark. Iwe ndiwe type ya Lukaku achiri kuchele manje. Ndatuka chiona chichirova warm up apa. Unoti nasi tova nebhora seguru. Uchiona mathaiso, mabicep. Kana bhora ratanga. Kwani unotozoona kuti mashura akabhoiliswa nemvura yekuchibhorani chekuero kuchine ngura zvacho. Saka musikuda kunzwa my question here. Takupa nzeve wangu, nhasi iChristmas. Gore ringatopera mchiti taisa kupai mukana na question mark. Apa saka ratwe zita rangu here. Bobby. Hantukona kutobvunza imwe question. Chamani hamsi serious mi. Wangu, uri kuda zvekubvunza here. Ndikuona kunge huku dzedu dzatooments. Tendedu kubaza. Aya marodri anomhanya kaya. Ende vanhu vanyatsoziva kuti brera nenungu ari mhanye. Haisi nyaya. Tomamhanyisa kusvika aneta then tobva tamaendesa kumarket. Naye akoma. Manje mozoona sei kuti aneta? Simple mathematics boys. Hanti zinongodikitire. Tobva tatonoti apa dzaneta. Power. Drugs are not good for a football player mafana. Zvakaoma. Mukati Christmas yanhasi zopera bho here apa. Izvozvo I know very well mudara. Madrugs asi bho. Hati ndo akanyudza chedu ichi chepa France here chinonzi kwesi chekujuve ichi. Pogba kamudara. But inini apa ndikutoshuya kuti problem yangu imbori papa. Ngwandareza point one. Handisi kamhanya dikita racho nechidonha robva raenda pasi apa. Kana kwabva kunaya we won't tell the difference. Gomapundo nemiwo. Okay, Dr. Bobby, vane PhD in knowing what other people don't know. To them dara. What's your plan mimi? Saka todzisunga makumbo. Boys, I think it's a plan. Unoda kudzipfekedza majezi dzoremerwa dzotanga kufamba. Iyoyo Pawa anoita ake haarambirwe. Ayewo kani. It's a brilliant goal. Sorry. It's a brilliant plan kani. Zvandiri kubva kutaura. Unoda kudzipfekedza majezi dzoremerwa dzotanga kufamba. Taurai nyaya yenyu King, takuda kubuda isu. Ayo, we call them ma-OB. Yeah, OB. Ndokuti manje, obit banda here. Pamwe muda kuti obvious brera. Maya, zvinongoreva kuti Olympics breras. 10 feet vanhu kuti takamenisa kuma-Olympics. So they are very fast. Because ma-brera ekuma-sports. Power, torowa nevanhu, I can't afford to lose another teeth. Tongomasunga kani boys. But kopa vanomasiya pasi vomabvisa tambo obva atiza. Manje vanhu vanozoti chii manje? Tongovati dzine excitement yeChristmas. It's very normal mudara. Even pa celebration player nokonomhanya ground race if torina kana brugwa kana kuzvikanda kumafanzo. But Pawa boy here voice rako nhasi hameno zvarakaita so. I noticed it kuti utange une majecha pauro. Inge wakamedza Sahara Desert. Ana boys. Panekazi pangu pampanekafangidha kane zuru. Saka ndini dairova pa-attacking mid up. Saka energy yandakashandisa ipapapo. It's above normal. Above average. Kaka, kowai ataka aniko kusvika pakupera voice. Zvapawa here. Nekuda kudya kwake pamwe aitomboimbira zvigure kuti apihwe bwetete. Maya kani. Taita zvinonzi Viego sha inotengesa majezi manyama. Handichimudzira chicho chinogara panekazi pangu here.
vachimpinga laudika. Power. Handivhiyego itimu yebhora. Bobi usabhaizwe. Plus kuverenga majezi koda noise yeyi. Uyu mfana ngatauri kwangaro. Aiwa asha. Iwe panga pana Pablo na South Vadika. Boys ro rinotsara. Saka mudharaiti amana verengai ndichinzwa. Saka taitoshedzereso iziya. But on a serious note boys. Zvimajezi evhiyego zvapera. Nasi Christmas boys. Tumbopeke here man. Apa wanga wakatenga mabhotega gore chitanga. Izvi zvato zvikorobo. Yezo, kwaiya noise pamba pano kwakanaka here. Nguva yehondo maidamburwa musoro imibvunza inini. Kule tokobvunza imimi asi makambodamburwa muromo here. Ine ndakabviswa muromo ini. Chete kungoti chikafu chigare chaishanda muromo waitobva uchimera umwe. Bobi ndakubaya pa10. Kulo wako wanogona ngoti nhasi ndi 35 Julemba. Mwedzi yavo yekugadzirira. Kule one makudzinga mafiyara angu manje. Bobi muwangu. Kule vako pakunyepa. Vane power play ya Adama Traore ari mixed na Grealish. Very aggressive. Koimi wapfana imimi aunganidza mabrera panapa ndiani? Ndini kule. Mazuva ndikusenza pa Ivins apa. Saka anga achida pekuti dzizomborara. Dzanga dzaneta. Dzakabva ne-flight from Venezuela. Just like kubhora. Imported players mdara. Takata veku-importer. Saka vane very high value. Handi muri kuona kana ka white kacho aka. They are very white ka. Izvo zvemadomestic animals zvamuri kundiudza pano handichazivi. Asi Bobi anawo kutaurirai. Ziya. Problem ka ana Bobi mune muchida kutipotsesa magodhadha chete. Bobi usadaro mumwe wangu. Kundisuka ndiri padhuze newe kundirova suku zonge so. Hanti ndo mabhora unongondipasa rai kuti ndinogoisa kana neguvhu zvaro. Apa nasi Christmas jamani. Munenge muchiti mune shamwari izvo mune muvengi wenyu apa. Kule vakatenga Hennessy nezuro boys. Wati Bobi? Akomapundu. Ngatirebesei. Vanhu vanotikwadza. They are very aggressive pakumaka kwavo. Mared cards aya munomo football mudara. Ndosaka nchizongonyarara. Kaka, iwe Bobi tora water glass apo tione wapfana watimbowanwisa mana. Your Christmas has connected successfully. Dudung. Ndiri pano. Inini pano handichabvi. In fact, kule nyaya dzese dzamamuchitaura ndedzechokwadi. Inini I was the ear and nose witness. Christmas is in my pocket. Apana maizozivira poko Hennessy apana mimi. Hasi mabrera kaya. Doko nangu kusaziva testi yeHennessy ka. But yejolire orange handipotsi. Fair. Haungazopotse musiyano wa Chipezeze na Ikakasilasi. Kutaura chokwadi vanhu vekumbare ka. Denga muchida rekuonera matutorial pa YouTube. Kule. Apa makatengesa mbudzi. Mbari haina zira nesu hanzadzi dzangu. Okay. Saka apa mutoona Sister Bobi na Sister Power. Iwo vanhu vekumbare vasina matyira sure. Vangavhare wadzimu wedu. Boys, dachaita hedu zvebusiness redwa. Manje kana. Vanga uchiti ndotamba Christmas ndiri soba inini. Vanonyepa ndananga ku-SPCA yuko. Kwaniko ku-SPCA kubhawa karawo rinotengeswa tumbwa. Kuda kutry kuendesa chabhini ku-private school huku. But handene Hennessy kubhabha. Haingambobve yakaloda kusaidi kwedu. Aiwa, pationa zame small boy hangu aisarenda.